ndi Philip Masumike ndakabva ndichifamba ndokubva ndasvika apa ndasvika apa ndobva ndaona murume anga akapfeka magemenzi akabata bhuku muruoko saka anga ane tsumbo yake muruoko saka apo ini ndakasvika apo ndobva tasangana ipapa ndokubva ndamuti inini makadiya murombedzi maswira sei amurombedzi akaramba akanyarara saka iye ndobva ini ndati ndakakanuka kaini kuti ko munhu uyu ari kuramba akanyarara iye akapfeka magemenzi ane tsvimbo mumaoko ane bhuku ane mabhaibheri ake saka ndokubva ndazotini iye ndobva anditi kwewo uri kuenda kupi iye ndobva ndatini handiri kuenda kunorinda nguruve kumunda uku munda wangu ndeuri ipapo saka iye akanditi iwewe kuti uzorinda nguruve iwewe nguva ino ko isusu basa redu nderei saka iye ndobva ipapo handida kuzomupindura ndakakasha maramanje kuti ko munhu akundibvunza uyu ndiani ndobva ndakatadza pandakati kunyatsogutsikana kuti awa havasa murombedzi manje uyu ndiye mutumwa waafrica u nekuti ndakandanzwa pakutanga tiri vadiki kumusha uku tiva munhu wamwari gomo rinonzi munhu wamwari murume uyu aikwira aibhururuka kuenda pamusoro panenge papegomo paaibhururuka achisvika pagomo ipapo vanhu kuti aburukeka vanhu vaitotanga kuimba wozoburuka saka ini ndo pandakadzidza ndikati ha uyu ndiye mutumwa waafrica u ndiwamwazvao saka ndaenda kumunda uku ndobva ndapfuurira ndichaenda kumunda ndisati ndapfuurira apa ndichida kupfuurira ndobva akadzoka apa ndobva auya ndokutenderera apa akatenderera ndobva amira pamuti uyu pamuti uyu ndobva akamira murume saka inini ndakazopfuura mani ndakudai ndakamusiya akamira asi handina kuzoona kuti wakafamba sei akamira apa ina ndakamira apa pana tatisiri kuri nekuri tiri padhuze nepadhuza ndobva akataura mazwi acho ipapa kubva musi iwoyo waakanditaurira kuti basa redu ro iwo unorinda nguruve sei isu ndo basa redu iroro kumunda kwangu ini hakuna kuzombodyiwa here kana kurinda kwese kwataita hapana kana chandakazoona nguruve dzese dzaipinda handina kuzodziona kusvikira pari nhasi.